Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadi ama kama kamera sasa andiriya tumaita basa mataya atifambetese bozi mwakasenda ane achiti aiwe wazvaona kupi izvo zvispeda atidaro anditi kamabva kupi Edfield anditi rega ndinzwa nababa dambudziko raita kuti muti nemudzimai iwe shamwari ngatifambe rakamira sei? Dambudziko ririko nderekuti magetsi mumba angakuita mashoma pane dambudziko kana apa muchiti nyatsotsanangurai magetsi apa chi wozi tikati magetsi ka muri kuti urume ushoma here kana kuti chinhu chanetsa apa imbereko nyatsopatsanangurai ipapapo. Chiri kuitika ndechekuti haisi kunyatsomira dzimwe nguva ikamira nguva diki diki ndinge saka ndo moto saka baba makasungwa muchidimbu kana vakutaura makasungwa nhengo yakasungwa anavanyara kuti amai taurai dambudziko riri pana baba. Dambudziko riri pana baba nderekuti mumba umu hamusisina chiri kutambika dambudziko mbero saka nyaya iyi iwanenge wachitopomera kusaidi kwangu ranzi kuti makatamba tsoko dzacho anditi saka imimika chitauraika kuti makatamba chii kuti baba waite sei? aiwa haina hapana chandakaita hapana here pamana kuti baba wanyanya kubuda mukamati hari kanditise akafamba kungotsvuku hapana kwandakamboenda handiti alright saka imi baba chireururai panapa ona tsanana sekuru no ndauya panapa ka chazvakanakira mudara hamurwiwe hati mazvoona mudzimai alright sekuru ndauya panapa nemudzimai wangu ndiriwo semunhu wemurume ndakambotamba ndakaenda kwakadai ndo kwandiri kufungidzira kuti kana nditotoziya kana kuti makambosungwa kakubva matoziva kuti makabva maenda kumuoko makanoprofitwa mukanzi une mudzimai wakambodai wakadai zvakafamba zvakadai so kana pasina apa totingotora senyaya chitauraiwo semurume zvakamira sei? chandiba panapa inzwa ndinoda kuti mupone mapona munovaka musha wenyu nemudzimai wenyu kana paine pamakatadza tinokumbirana chirerekero muno handiti mudzimai ndiwenyu kana vanzwisisa kana vasanzwisisa sekuru vanoziva zvavanozomuita kuti anzwisise asi taakumbonzwa kwamuri mimi sekuru vasatakataka kukubatsirai kana musina kusununguka mudzimai anogona kubuda tosara sevarume asi tinozovaudza vanzwisisa kana kuti madzimai anyu ambobuda vanobuda asi tichosa mudzimai tichiti alipo tikachosa mudzimai taita ngati taguriwa tichiti alipo ngazi vakalipo iye adziva ngati zake anda sekuru mudzimai azviti abude nyaya yenyu munoiziva taurai zvakamira sei? Chakaitika zvinongoti sekuti pane mumwe dzimai wandakambofambidzana naye kumashure takasiyana kozoti mumwe wandakambenge ndakarorana naye patine mwana naye ndakambobiridzira ndakaenda kuti ikoko kozoya mumwe kubasa kwandakambosenza ndakambosangana futi naye kozoita mumwe ndofunga vanokwana kuita 4 asi pa4 iwawo handizozivi kuti zvinenge zviri papi kuti ndiupe wacho vanenge akaita sei akakusungai akaita madhiri acho ya saka apa pa4 apa 5 hamusogutsikana kumba? kumba ndiri kugutsikana asi kungopoyawo sezvo dzimwe nguvawo kwatinenge tichishandirawo futi kunenge kuri kuriwo nekumba zvinomboitawo mazuva tisinga. Saka muri kuti kwamunoshandira ndokunoshanda mudzimai makamarora ndokunoshanda girlfriend iyo ndokunoshanda vamwe vesa kwamunoshandira ndokwavanogara. Dzimwe nguva wanenge wamboendawo kumusha ndambosarawo ndegawo saka techimboitawo ndichiitawo musikanzwa wasipo. Iyo vantu mwenyu
chimbotorewo murume wenyu kuti munogarisana sei. Ini ndoda kutaura ipapo. Taurai. Inini panhau iyi ichiitika vakatiwo havana kubvira vambobuda. Vaitonditi inini ndini ndakatiita zvinhu izvozvo saka wakabva wazviitira kusaidhi kwako wakaura. Ipapo ndatoziva kuti panova kuti pandaenda kumusha paune mumwe aiuya ini ndakavabvunza vakati handina. Ndiwe. Ndini kutonzi ndinongotonongedzerwa. Iyo kaba hanzi nimudzimai wenyu zvakamira sei nekuti imimi munoti pauti pamataura pavanhu venyu vaya mudzimai nhasi hamuna kumutaura asi ari kuti aiwa iwe uri kutaura ava sei iwe uchiti kana neniwo ende uri kubva wati wakabva wasunga kusaidi kwako futi. Apa ndaingotaurawo semunhu aida kunzvenga nyaya dzake asi pane chokwadi chero cheko ndaipaziva asi ava kana vachituwa havanawo zvavakaitawo vanenge vasinawo chinenge chiri chokwadi. Pamaverenga vanhu pazuva ranhasi mudzimai wenyu hamuna kumuverenga. Maverenga wava makamborora girlfriend makanoverenga mudzimai wamakamborora nayo. Aiwa uyu manje handiverenge nekuti aripo panapa. Ode akasipo maimuverenga. Asi dai angasipo ndaitaura kuti namadamu kumba ndendauya ndega manje zvandinawo kudai so ivo vanototaurawo vegawo kana vasinawo chavakaita vanotaurawo sezvo ivataura kuti vataura kana vaina tichazodzokera asi kusi kundo vachazoona kuti akazvita ndiyani. Saka apa chaita kuti muuye inyaya yekushaya motomba ndisi kana magadzirwa modzokera futi todzokera modzokera magirlfriends futi. Ipapo handichadzokeri nekuti mubayiro wacho ndakuziva. Matogadzirisai kuti vasatodzokere zvachose. Kuna munhu anodzokera. Hakuna. Hakuna munhu anodzokera. Sekuru. Maramba kuti mudzimai abude. Hazviiti. Nokuti tikadai varume vanojairira. Nokuti vanoti vati sekuru vakareruka. Sekuru vanoti tikaita chihure chedu sekuru anotibvisa kuti ndinyatso kutaura zvakanaka. Munomatisukita izvozvo. Iye anofanira kutaura kuti mukadzi ndeupi. Asi kuno kana tichitesa pagilasi mukadzi yetu kumuona. Iye anomuziva. Anonzi talent. Handiti mukadzi uyu kutaura chokwadi mukadzi talent. Kuti titaura kuti kana tikatasa kugilasi kuti alipo talent handisi kumuona. Iye yalala naye talent uyu akakuwadza varume vakawanda. Mukadzi saka uyu talent akajiswa mishonga nemurume wake. Chekutanga achiti aloke. Saka talent akajiswa mishonga yakasiyana siyana. Kusikotaura kwandikuita kuno ku talent akujisini. Mukamubvunza ngomano asanyepere mukadzi. Handiti ndio saka ndataura kuti isusu kana takagara pana ngoma Robert atidi kuti tiite zvinhu zvokunyepa. Murume uyu akasungiwa ndiye. Mukadzi uyu andimukuona kuti akuverenga akazi 4. Chinoitika varume ati danga lipo danga sipo danda muverenga. Hai watoya naye wamuverenga kudala because uyu atolipo. Handiti asi murume uyu mukadzi wakadana naye anonzi talent. Asi talent wacho kutaura kwatikuita so ndiye akafa. Handiti vakadzi vamwese alipo. Handiti nokuti uyu manje akanyalala kawo asi mali anokudisa. Ali wano kumba kwake chikolo school fees zvese uyu murume uyu sosi. Ipapa so kuti kutaura pana apa so moyo wake ipapa uri kufunga kuti akangobva kuno akadzikira parodi apo bosi ipapa foni yake iri kufoniwa ikuiswa mamessage so foni yake yangeza nayo iri kumuromo muchimbuzi kana mukugesa foni yake mufunze ngazi wake aniziwa kana pini mukazi na murume anisira na pini foni hakuna sense akadaka kunawa saka so sindito musalione so kumwa dolo akusukulira kuti ndio problem munhu asikamwe dolo ali right munhu anomwa dolo ali right nokuti pamwe pacho anitombeleza nani haya ndio ndinososa nokuti daya kuti tapachena ngazi kuti ndoda kupalika uyu asokupalika ali kungorova chena chienda so kubasa antozikana kuti akomana mwanto mzoti chenjerai so manje munhu wokuti ndi chef zvinodzikisa mabasa asi muri foreman pabrazi ndingoona kuti zvinge zvichifamba sei mazuva pesa maindishandisa dai mchinyepa musichozva nhau yenjete manyadzisa pairi painge iri chepu muchitora ngebenzi ngechituta
sorry mukadzi wangu. Aiwa zvimwe zvacho hazvinatsoitezvi kuti pese pese unokuchingoudzwa tunhu tusiritu aiwa undiregerero mukadzi wangu. maida kundishandisa Saka ibaba iwe wairamba kuti atandisukuzive pamwe iye ngataure udati ataure chii iwe isosi ndiwe udati ataure chii saka ipa panapa kana takagara panapa unotipa mari bose wabuda pa YouTube wokutaura iwe kuti anzi ani handina zvandoziva foni iri kupinda mameseji izo zifoni yako iri pandege kungobuda panze apa sondi chururu mukuda kutopasanolana parodi but nasi manje azvisukuitika sure nokuti papo tibatsire ipapo vose atonzwa kupo kunogara uchingoudzwa akatongosvika chete anzi panapa tatoya pamuroi cheko unotigadzira saka naye baba saure nyaya yetalent yakamira sei talent uyu aibva pamuriwo kuchemapango ndokwaibva saka talent uyu taipota tichisangana kubasa pataishanda kubhindura ndokwataifonirana tichisangana saka tadanana kudaro ndofunga takadanana 2 years fatazosiyana tasiyana saka talent akashaya gore rapera ndopaakashayika kubva paakashayika ipapo ndopatakabva taregedza kudanana saka kubva zvakangoshaya ipapo ndo zvakatanga. Saka pamataura nyaya yenyu mukoma tusapera ndati ngane ndombera tende kuna sekuru timbotaura chi tinadzo zvakanaka talent hamuna kumutaura saka sekuru wabvataura kuti inini ndinotoda kutishandisa nyaya yenyu sekutaura munoita muyaza kuti pakafa talent ndopobva fawo munhu saka chitaura muri kuziva pamandi pataura 4 vaiva talent hamuna kumutaura 5 to 5 nemudzimai wenyu saka besava muri kuvanyepera zvenyu muchiziva kuti talent ndiro zvenyaya ndiye mabara ndatisiri kuziva ipapo kuti iye ndiye muridzi wenyaya nekuti ndandokutofungira kuti wapenyu ndouneche nenyaya asika muri kuti paakafa ndopakabva pafawo imba yemukati pataura ipapo pakamira sei ipapo ndopamachida kuti pajekeswe ndinyatsonzwisisa kuti zvakamira sei saka mapanzwa anojekesa ndiye andipoti ndataura ndajekesa iwe wakujekesa ndiyo kune mukadzi wako wozoitotsa mukadzi wako kai udati njekese ichi ipapo ndopamachida kuti panyatsonzwisisika kuti zvaipamasei zvenini zvamainditi ndinakabata mushonga kuti muitisangane zvamasangana zvizvi ndaingoda kungonzvenga asi kutoziva kwamune muchienda kwese rodhi dzedzamaipa munochidziziva mukati rodhi iri padhuze yendega ndingotaura iyoyi ndiye ndinewiri panguva yazvo saka ngoda kuti ndinongedzana ai unongedzani ko wese wamakutaura nendiriko aiwa izvi kutogatege kushandisana kupomerana kwakaipa mune vana mese muna vana vangani ari kuchengeta here muri nemauri tataura kuti mauri rinondozodai nevamwe vakadzi vari kufamba navo chengeta ndizvozvo asa ini mari tsana zoti chiureka chinoda mari kana usina mari pachiureka hauna confidence ngavakadzi ava hambouyo kwauri munewana kupi yekuti musvike pakuita danga resei inini ndinosenza ndinoshanda ndinoitawo futi mapart time angu dzimwe nguva nekutengesa ndozvandinoita nokuti dzimwe mari dzandotowana uyu hadzizivi anongoziva taurai kuti kana pei yacho na payslip yanzanamboione atiitaure zvepayslip aiwa tondinyimbira wavo aiwa payslip unoiziva zvepayslip hainyatsobuda pachena ndozvamaita zvavada kuti chatonzwisisa kuti ndizvo haazvisisiri saka erenga wandiwopa saka yaita mari
kutsvaga wakadzi saka talent makatida kurufura aiwa tasina kurova yakaigofred kasi semuna maane 2 years nese makanobata maoko chakaitika kuti tizopesane natalent tanga taita sekunge tarambana saka taita kunge tarambana kudaro ndakaita zvekunge zve6 months kana 4 months tisingatomboonani ndo pandakazoenda kudhuze nekumaraini kwavo kuchema pangu pepe ndo pandakazosangana nemunhu aindiziva achiziva kuti nini ndaifambidzana natalent akabva atongotanga munditi nematambudziko inini ndakabva ndashaya kuti kuva kunditi nematambudziko ani futi ndo paanditi nematambudziko ka mudzimai wenyu weyo wamaifambidzana naye akadii akashaya hamusi kuzviziva iye nekuti inini panguva iyoyo ndandiri kubasa kupindura ndadzoka kwamuriyo kuchemapango akafa rini ndopanda kunzi akafa mwedzi miri adarika kumashuro asi hamuna kuzvinzwa iye saka ndo pandakabva ndazviziva kuti talent weyo akadii akafa saka kana unobata maoko handinodii kunobata nekuti panguva yacho iyoyo tanga tasiyana tasisafambidzana sekura chapo inini ndinoda kubatsira vazukuru vane matambudziko vasina mari vanonyatsoziva kuti havane matambudziko avanosangana nawo mukati meupenyu hwavo ari spiritual and havana kana mari seni ndinoda kuti zvichokwadi vanhu avatambudzika mashupi uyu murume uyu ari kutaura kuti iye haana mari yekuti abatsirwe asi anoshanda mari yoenda kuti uyu monditi nini ngatimubatsirei ayo sikutaura pachena ndinotaura zvinhu zviri pamwoyo pamwe isusu hatichabatsira iye tikubatsira mukadzi but kamurume afana kubhadhira mari yake batsirai mukadzi but murume achibhadhara because kuti namungatiti uyatibatsire murume uyo yataura kuti ene ndinotoshanda dzimwe mari mumukadzi wangu adziziva adii kushanda mari yekuti rege ndinobatsirwa nasekuru kwete kuti robert ngauye undiburitse apa ndibatsirwe pachena iye achibata dzimwe mari dzekuenda kuchikuru aiwa sekuru vanhu vamira kundishoresa nenyika vira kundisekesa nenyika dai uri kunzi ndosaka ndavabvunza kuti ini ndiri kubvunza dambudziko ravainaro vachiti mumba hamuna moto ndiri kuti ndosaka ndabvunza idambudziko rembereko here ichiraita kuti baba namai vaitisi vabatana handiti kwete kuti motitaiwa ari kuti handina mari atotoraika machena kuti mari ndinotoita dzimwe mari ngaanoshanda chi mari iyoyo aunza kana aunza oita se mubatsiri aizvoizvo handisi kuda kuti handiti kubatsira because vanhu vari kutouya vakushandisa mikana yokuti tikati tivarambire kuti izvo aziite obvanzi mukoma robert tiri kuvaudza saka mukoma robert vacho isusu tiri kuchashamisika kuti mukoma robert muri kutidzvanyirira isusu vese vanoita zvekurapa nokuti tikubatsira munhu wati kutoona kuti munhu haasi kuda kutitsa mari ari kutonyima mukadzi wake ibaba achibva panapa ochengeta mari yekuri rake unoshanda dzimwe mari woita chihure oshanda dzimwe mari woita chihure anoshanda kunokwaya anzi ndisinokuresoraa mushini wangu waoma aiwa anotsvaga mari daari mukadzi auya achiti zvinhu zvazodaiswa ona hanzvadzi ndazodaiswa aiwa mukadzi ari right rume ndiyasesevenza aiwa hatsanwa hai izvo zvitai munotsvaga mari hai ndisakunye vanzvadzi nhamba dzangu kana musina munodzitora ndikupai matsatsa nemurume munoti chininye yatimbobatsirana ini maizozamataurandai inini ndoda kuti ndiuye nevanhu kunana sekuruka vane matambudziko kunyatsa kuti tikagara pasika zvechokwadi dambudziko iri dai kuri kunzi mimi muri kushaya mberiwo dai kuri kunzi muri kuita inonzi spiritual husband muri kurara nechikwambo handina kana mari akapsindira mukomana wacho but murume uyu mai muri shoko randirwadza achitokutaura imi matosvika pakuti hanzi mimi hanzi mukadzi wangu dzimwe mari dzandinoshanda hadzizivi imi mukabva totaura kuti kana pay slip chaazanamboiona ndizoti murume wangu anotambira mari asi mari anoita oenda kuchikuru ozoya kwandiri inini kuti robert ndiyambutse ndiende kuna sekuru ndinobatsirwa kuti adzokere handina mari hakuna murume anohura asina mari hakuna tobaita sei tiyatibatsirana ipapo mukoma robert motongondibatsirawo nekuti iri ratodambudziko pandaiita ndasingazive kuti zvinozosvika pakuoma kusvika pavyo
pakadai chafa mukoma uchitoona tichiuya takadai semhuri tichiratidza kuti tadii taomerwa ende zvinenge zvatotiomera saka so chingotibatsira chafa mukoma imba yemukati hakusi kutsvaga mari azvinzwa imba yemukati kwauri iwewe kwamuri mini ukanonokankadza anotovhura semahuriro amaita imi munondoona inzwa ngoma unoona ndichitobatsira vanhu vaivai handi mazvona yeti pane vanhu vararava muzuva ndarara bvunzai sekuru kuti ndanga ndiri kupi nezuro ndarara ndichifamba usiku nekuti pane mhuri yati iri kurarawo ichifamba ichibva chi kubulawayo ndakatomukira pana sekuru ndatosovafona sekuru muri kupi sekuru vati handiri kurowa chi ndira kuti ndichi ndibatsiri mhuri varara vachifamba pa ukanzwa nyaya yavo nzwa kuti atichokwadi chi ende vanomatitaurira toti anorega ndikuyambudzira but iyi manje munomo amataura wandisina kufarira wekuti kushanda munoshanda ende matsotaura mega mari munoita imwe yacho haitosvika kumba ndimataura ende mukadzi haatozivi kuti pane imwe mari yamuri kuita ende mukadzi akabva toti kana inini yavanotambira icherinzivo basa handiizivi chandiri kuramba ndechekuti ndikubatsirei mubatsirwe mahara asi mine simba rekushanda dai kunzi masungwa upenyu hwenyu mari haichabuda taigona kunyengerera nasekuru asi muri kutoshanda muchiita mari ende yamunoshanda muona kuti mane mari ipi moya mubatsirwa nasekuru ndisingazivi kuti vasekuru vacho vanga vasina kumbinga vataura zvavo kuti vari kuda mari muzotaura nandaende muzotaura nandaende asekuru tozati amzokuru akabvisa dhora akabvisa 10 dollars yake ini mari dzamunotaura nasekuru dzematare nini handini nadzina ndipinde madzini ini ndinobatsira vanhu vasina mari varombo vari kushupika nenyaya dzeupenyu dzaita dzavatambudza kuti iyi inotone muna dai kuri kunzi hamuna kutaura muromo mataura kuti mari ndinotoshanda dzimwe dzekuti mukadzi wangu hadzizivi saka endai munotishandira mari iyo musandipe nini mupe sekuru taura vantu adzi tobaita sei ngatibatsirana nyaya iri kunzwika asava mari yacho havana iri mumwe vachawana akwe muri kuvarambira munomboiziva kuti vanoita ere mari vabvunze nyaya ndiyo iyi vabvunzei kuti upaita sei apa vanotozviziva kana ndisina handendisina vanotozviziva yamakaviga tichaziva asingambogara achiona one akaviga yachiona hapana chakaipa ini ndokusiyai mumaoko asekuru handisi panapa motaura nasekuru ndoziva kuti vanokubatsirai sekuru vanokubatsirai asi ini ndatirega ndibude pachena kuti ai inini vanhu vandoda kuti ndibatsire musanyanya kundishandisa kusvika palevhel yakaita sairo pane matambudziko andoda kubatsira vanhu kuita matambudziko ekuti munhu anenge aitoti upenyu hwangu hwese handisi kutoshaya ndikushaya mari upenyu hwangu hwese hwakasungwa basa haribude ndikubatsira but kuti unototaura kuti mari tinotoita asi kumba imwe yacho haitosviki ko isusu tinorarama sei sekuru panapa mishonga mari yekunotsvaga mishonga vaneiwana kupi mari kana isusu toti tikataona mari tiita zviri kuchihuru For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.